Father, we thank you for such a time. You will speak to us, instruct us, direct us in our Jesus' mighty name. Amen. Right, no tender marriage. Luke 15, verse 17. Yeah. The Bible reads, and when he came to himself, he said, how many hired servants of my father have bread enough to eat and to spare, and I will perish with hunger? I will rise, go to my father, say to him, I have sinned against heaven before thee, and I am not worthy to be called your son. Make me as one of your hired servants. Scripture ndaverenga ndemkomana anofuka vazhinji vanoziva nonzi prodigal son. Mukomana wakabva pamba wakaenda kwaakaenda akanorarama upenyu hwaakararama. But ndokubva Bible rati he came back to his senses. Adzoka mundangariro dzake ndokubva afunga kudzokera kuna baba. Nyaya hombe ndeyekudzoka kuna Mwari, but dambudziko riripo munhu anogona kudzoka munjere dzake asina kudzoka mukuziva pfungwa yababa kwaari kudzoka kwacho. I love examples. Reka ndikupe this way. Ndofunga we all understand kuti munhu akaita mhosva, akapara mhosva, akaenda kumataredzi mhosva, nyangwe nyaya yake ikatsanangurwa, iye haasiriye anogona kuisa mutongo wake, asi kuti jaji akadzidza basa iroro anoziva constitution nemirau kuti kana atadza mhosva iyi anoiripa kana kuti anoibhadhara nenzira iyi. So dambudziko raprodigal son, he was prodigal pa character, akaenda kanodya nyika, akanonakidzwa, akaita zvaakaita. But paakafunga kudzoka kuna baba, aida kuti baba vafunge sekufunga kwake. Saka ari kuti iye ndakatadza kuna baba, bandichadzokera nokuti kumba kwa baba wangu varanda vanodya vachirasa. Which means the main drive iri kumudzora kuna baba ihanga in the natural, but asina hanga spiritually per relationship. Normally that's why we came. Ndo madzokera takaita vazhinji. Mwari aparidzwa kunaka kwake nekugona kwake, tinouya tinodzoka kuna baba. But the main advert inoiswa nesu shida avhangeri ndezvauchaitirwa naMwari kana wauya. Ichokwadi Mwari vakanaka, Mwari vanopa utano, vanodzoreredza upenyu hwemunhu. Zvese zvakaraswa muupenyu zvinodzoka, Mwari wokurestore. But hepano pane nyaya knowing the mind of the Father. Saka Bible rati akadzoka mundangariro dzake. He came back to his senses. Achidzokera kuna baba. But haana idea kana kuti understanding yokuti baba nyaya yangu vanoitreata sei. Saka iye ndiye ari kuti ndichadzokera kuna baba, ndonoti baba ndakatadza, musanditore semwana. Chisingachinje paari chaari kutadza kuziva. Kuva mwana is not by good character. Kuva mwana is by blood. Kana ukatadza kana ukadii, for example, uri pano ukaita zvawaita, as long as you are a Zimbabwean, that thing will not change your identity yako. You remain a Zimbabwean and a poor character and anoita zvaanoita. So dambudziko raprodigal son ndere understanding pamusoro pe-identity. Most of us, that's the challenge, and the devil ndo zvaanotoda kuti usave nekuziva ikoko kuti kana wagamuchira Jesu wava mwana waMwari, wagamuchirwa nekuda kwezvakaitwa naJesu ukatenda, kwete zvawakaita kana kuti zvauchaita. So identity haiuye nezvaunoita, inouya nekutenda muna Jesu ane zvaakaita. Which means kana wadzoka, don't think as a slave, don't behave as a servant. You are a son, but ane zvaakaita. What you need to know now, kuziva pfungwa yababa. So vazhinji vedu pfungwa yababa hatizive, and imwe problem ndeyekuti prodigal son adzoka, mukoma wake pamba akatsamwa, haana kufara, akatoti baba akanonchai complain. Ndo imwe challenge yatinayo in the body of Christ, kuti tine vakoma pakunamata vasingazive futi pfungwa yababa, vanodawo kuti baba vajaje nekutonga vamwe maringe zvavanofunga. Ndakati chinhu wani chinorwadza kana chicharemera vazhinji, chinhu chinonzi grace. Nyasha dzakanakira hadziitirwa, dzinobohwa vakatadzirwa, vakaona akavatadzira achigamuchirwa. Let's be real on this fact. Ukaita zvawakaita ukandigumbura ndikakutsamwira, ukandotsvaka nyasha dzaMwari, Mwari vanotokugamuchira isitakamakana. So danger yekunamata ndopairi. Saka vamwe vasinganzwisise nekuziva the mind of the Father, challenge iripo ndeyekuti vanoda kuti Mwari abehave sezvavanofunga.
Mwari ati kana iwe uri enemy yangu ndakufungidzira kuti na Mwari wofuti anofanira kukutreat as an enemy. Saka uchiona pakuparidza kwedu vhangeri ndo pane noise kutukana nekunetsana nechikonzero chekuti grace nyasha dzinonyanyonakidza dziitirwa kudarika akatadzirwa. So the most dangerous place to be kudenga. Why? Because in heaven you will meet your enemies who are no longer your enemies according to the mind of God. Nokuti kana vakatengwa neropa raKristu vakagamuchira Jesu Mwari akavaregerera zvokuti iwe unonetsana nawo imwe story. Why? Because denga harisi rako, denga harisi rangu. The most dangerous place icharwadza vanhu zvakanyanya kudenga panyika patori nani. Because in heaven you will meet people who offended you so much. Iwe pfungwa yako ndeyekuti Mwari vabehave sewe, vamake vanhu vawakamaka iwewe, vamutreate semafungiro ako. So prodigal son adzoka pamba. The most problem problems anga nawe too. The way yaifunga iye achiti musanditore semwana, and the other one, the mind of the brother. Baba mukomana ari pamba ari kukomplaina. Uyu akanodya nyika akanakidzwa. But sei mamutendera mukamurayira mombe pano. Kureva kuti mukoma anoda kuti baba vatreate muning'ina the way he think. So mukunamata vakoma tinawo, those who judge others. Nekuda kwekuti iwa dzimwe nguva vanozviona kuti vari nani, vanogona vari better without knowing kuti ukatoona ndagamuchirwa naMwari ndanzi ndatendeuka kune kwakabviwa ende chakandiponesa ndiKristu ende achiri kutoponesana nhasi. Noa Mwari vamupa nyasha dzekuvaka areka, vakamunyima a right to close the door. Ukaerenga Bible kuna Genesis rinoti Mwari vatendera Noa kupinda muareka. After 7 days the Lord God closed the door, which means the door reruponeso, door renyasha is still open. Hakuna munhu ane right to close the door for any man. Despite kuti humufarire Mwari vada nyika nekudaro vakapa mwanakomana wavo Jesu. Nyika, not the church. Nyika, that's a picture ya anyone in the world. Kurauti newa usingade akatodiwa ari pa package yes salvation akagamuchira. So the most dangerous place icharwadza vazhinji kudenga. So I want to give you this mindset kuti utange kutozvipractice now. Why? Because those whom you treat as enemies pamwe Mwari anotovada was akanetsana newe, but ndokubva afirwa naJesu kuti akatenda apone asina kubvunza iwewe, but akanetsana newe. Come on. So prodigal son aenda nyika iri kure, he came back to his senses. Kureva kuti ari kushanda nepfungwa yake kudzoka agona chaari wrong. Ada kuti baba vamutreate sezvaanofunga, haasi kuda kusarenda kutreatment yababa sezvavanofunga. So zvaanofunga ndezvipi? Musanditore semwana. Pfungwa yababa inoti kuti mwana wangu anga akarasika adzoka. Pfungwa yakarasika inoti kuti musanditore semwana. A clash of mindsets. So when you don't know the mind of the Father, you become a victim of the devil, or a victim of another pastor or another man of God. Nekuda kwekuti even the elder brother aripamba, he was not happy kuti mukomana adzoka. Kune vanhu vanodiwa naMwari zvinorwadza. Why? Because iwawo vade, but Mwari anovada. Saka uchaitei nazvo kutoti Mwari ndibatsirei, nokuti chinonzi kunamata chii? Kuda zvinodiwa naBaba. Ndiwo muridzi weupenyu, ndiye muridzi wedenga, ndiye muridzi wevanhu. Pfungwa yemukomana ndeyekuti baba musanditore semwana. Haana understanding yekuti baba vanonditreatawo sei, saka ari kuzvijaja ega. Self-condemnation is another tool inoshandiswa naDevil so that you accuse yourself. Pamwe pacho usati wamaka wakatozvimaka iwe pachako. Saka uchiona Bhaibheri rinosvika parinodzidzisa vanhu kuzvigamuchirawo kuti idawo mumwe wako sekuzvida kwaunoita. Self-love inotodiwa. Why? Kune spirit, kune demon rekuti newewo wacho uri enemy welife yako. Vanhu vasati vakuvenga vakumaka your own self, you hate yourself. Hauna chakanaka chaunozviitira. Tikatoona uine chakanaka chauinacho kuna akuitira. You treat yourself as a reject.
indakakura mu society andaziva kuti poverty here kana kuti ndizvo zviri tradition yekuti zvinhu zvakanaka kazhinji. Ndaiti ndikafamba namamhongo vakaenda pa next door vakanzi asikana garai henyu pasofa vaiwaridza Zambia pasi wototi pana pandara right vaitirwa right nezvisiri right. Indakambobvunza kuti ndokuzvininipisa kwacho gamba ndokuzvidzikisira unotambira zvisina kunaka wozviti zvakanaka. Kune munhu wokuti ukatoona achitodya mabhanana ari kurwara fair haridyike mari yacho anayo anozvafoda but anonzwa kuti ari kunenge kuwester on his own life. So munhu anotombodzidziswawo kuzvigamuchira kuti ndiri munhu ndiripo. Mindset yako ngaive ne thinking yekuti good things are also designed for me. So mkomana prodigal son chakumudzora kuna baba haisi love na baba zvanzi kumba kwa baba wangu varanda vanotodya. So hunger naturally physically not the right. That's why I believe by the poor mindset he came back to his senses. Anakudzoka through the mind of the father. Anakudzoka through his own thinking. Only thinking iri kuti kudi sanditore mwana. Asi mwana here mwana baba vanoti kudi mwana wangu angakarasika adzoka mwana wacho anoti kudi sanditore mwana. Condemning your own self, not knowing the mind of the father. So don't the devil anoita rejoice anofara when you treat yourself as a reject. Wakagamchira Jesu wakatengwa neropa rake but dambudziko riripo nerekuti wakaipa ari kukunongedzera kune zvino wakaita izvi saka Mwari hakude. Hauna kudiwa nekuti une zvakanaka zvawakaita wakadiwa nekuda kwokuti wakatenda muna Jesu ane zvakanaka zvaakaita on your behalf. Amen. Kutadza sin haisi kuuya nekuti wakatadza. You were born a sinner usati watombodaro kuburikidza naAdamu. So the last Adam anova Jesu ukatenda maari you are no longer a sinner. Alright, I will explain this. Mupurisa akakubira unenge wabirwa nepurisa kwete nembavha kuba itsika kuva mupurisa identity yake mugovernment. Saka akakubira hazvina kuti atombavha wavharwa naofisa. Maybe you understand this. So the same with you. Guilty conscience ya prodigal son iri kuzvikondema ega musanditore semwana ambokuti hausi mwana ndiyani. Life yakararama ari kure ndoyamuudza kuti baba vachakuda ende havana basa newe. Worse, the brother at home is not happy with the brother who returned home. Wemwe challenge tinayo pakuchika hatigone kugamuchirana. Why? Because ndodati Mwari vakutrite sezvandinofunga kwete sepfungwa yawo. Handidi kuti Mwari vakunzwire nyasha dzakandinzwira ndikatokuona vhangeri rangu ndekuti chanotsva zviri kuita zviite. Yesi pandakaita inini moto wacho wangu uri kugara but ndakaponeswa nei ndakawana asina kundodzera kutsva. Inzwai, gospel is good news, hell is bad news. So what's the gospel? Basa rakaitwa pa Calvary to save humankind. So my mandate to preach, I'm mandated to preach the good news. What is good news to the sinner? Salvation. Warning yekuti uchacha is good news. Chiziriso. Vazhinji vatakuparidzirwa tangoziviswa kuti uchakuwara, uchanotsva, kune moto haupinde, vari kuita urigara, wakarasika. Zviziviso. Good news. The way yekuti uregere kuenda kumoto yakarongwa kare naKristu yakaitwa pa Calvary. That's the gospel. Sei vasingade kukuudza iroro vanika kurwadziwa vanenge vada kumirira Mwari kuti yauri kuita Mwari hazvide saka akandipa Jesu inini anondida but zvandoita hazvide. Mwari wangu anotoda esina haadi sin. So mushonga wesin iropa raKristu. Love na sina anayo nokuti iye bedzi
ndiye anogona kukudzikinura kuenda church kana bishop. So nhamo yataanayo ndeyekuti ukasapinda chechi yedu ndoti hausi serious. Nhamo yataanayo kana usingapinde kuchechi kwedu hauna mate. Gospel kingdom is more than denomination. In relationship yemunhu naKristu. Zvokuti wazopinda kupi second phase. Sachoona ukatsvaka basa vanoda certificate yekuchikoro. Havana problem yekuti wakadzidza kupi. Pana zoti wakabuda nei. Ukati ndandiri paEaglesville une mayu haupinde. Havavhunduke chikoro. Panopinda kumuzarabana nemaei. Haugoni kuchema kuti patatopindira mutonasi. Vari kuda results. Quite a place. So denomination chinhu chidiki kwazvo ende denga harina problem. That's why simple iri pachena kune mbavha yakanzi naJesu tiri kuenda paCalvary. Mbavha iyo yanga isingapinde church yakatenda kumuridzi wedenga ikaponeswa. Ruponeso ruri more than denomination. Usanyeverwa kunzi ukasapinda nesu yedu ndochaiyo unoziva kuti mwari wacho apinde church. Rangu rinototi miviri yedu itemberi yaJehovha. Iye anopinda inini mandiri haapinde Zion kana FM kana haapinde church anopinda iwe sedunga munhu. So kingdom message in relationship but kana ya message yakuda kukuchetera kuti ubuda kwenyu. I don't preach kingdom. I condemn your pastor or I judge you. Don't have to see the option. Yakuti dzese dzakarasika ameno hako. The last thing kuwauya kwedu. Proof yakuti church haipe munhu denga. No matter church yenyu kuti ndo iri correct. Kugermany haiko. Saka vekuGermany vachapona sei funga kwako. Vana vaponeswe nevisa. Vanoponeswa nekutenda. Saka kana chechi yenyu isiko kana kuVenezuela kana kuAustralia yochiti ndochaiyo ina mwari. Doctrine yako ine era. Uri kuparidza chechi kwete Jesu. Rangu rinoti ani nani anotenda maari unoponeswa. Ani nani anotenda maari kwete achapinda yedu. Denomination gospel zvizivisho zvekuipa kwenyu kuti upinde yedu. Winning souls, we preach Jesus. Winning members, tinotaura nyaya dzese. Ninga asi munhu waMwari tsotsi. Kana asiri munhu waMwari ndinotoda Mwari wacho kwete munhu. Usapedzerwa nguva. Ninga asi munhu waMwari, ninga asi munhu waMwari. Iwe uchiri kutsvaga munhu here nanhasi. Uri kutodawo Mwari wacho kwete vanhu ivavo. So ruponeso rwako is more than any man. It's all about him. Namzikura taita ndrekuti prodigal son baadzoka. I thank God. Ukarevenga zvakanaka ruri kutiro. Baba pavakamuona mukomana achiuya vakamumhanya. Sei baba vari kumhanya vasingamire mwana. Baba vanotoziva kuti kamunonokera kumugamuchira akasangana namukoma mumba mupindiki. Tairawo nemukoma paakapiwa mukana akati kuti kuna baba uyu mwana wenyu akadya mari nezvifeve sei mamurayira mombe. Handina kunzwa mukoma achifara kuti muningina adzoka. Enemy yako, enemy yechechi imwe chechi, enemy yapastor ndomwe pastor. Battle iriko like these days in membership kwete salvation. Yedu ndo iri serious. Munhu waMwari wedu akafemerwa ndiye akadanwa chaiye. That statement is not true. Nokuti wamuri kuti munhu waMwari akadanwa chaiye akaberekwa 1977. Kosekuru wangu wakafa before 1977. Denga acharipinda here. Kana wechokwadi akaberekwa manje. Common sense is not okuudza kuti now your salvation is more than a preacher. It's all about the one we preach. That is Jesus. Kana ukandifarira ukati yanuruva sterek handisi ndega ende handakudanirwa munhu wese. Kawedu pastor ndiye anoziva vese vamatsotsi. Cheka date of birth rapastor wako. Ndokuma 60s. Saka kuma 50s vanoita sei.
nokuti vakatofa pastor vakasati aberekwa. Kudai nekuti Mwari wako hasi so just to that level yekuti anokutangira pana pastor wako. Kana Mwari ati ndi Mwari wa Abrahama, wa Isaka, wa Jacob, wa Mwari wa Moses, wa Elijah, in each and every dispensation ani vanhu vake. Saka hakuna special pastor are so above everyone. And they will never ever be. Never. Elijah had to put Sawaka Bot Namat. Didn't they come for a video in the Sara? Malagat in the now was no Pukamira Pad, but in Mapapum. Obadiah, white of feet, purple of feet, must wear Elijah, but Raskas well in Elijah. That would not matter Sunuka. Usanya Perwa. He are going to put any message. Now, Ben, they would tend to go upon his church writer, Eco. I write in one room Paris and it's also. Why are not in right? In a good opinion, Coco. Sada was more. Ramon is an evening also. But last night, Marina Corona and Manu, but come in China, but me. And I have no spoke America. Was I going to ask him? I know not spot. Let's be. I guess what I don't know. I can't remember. Yeah, I got to see. You don't see so. What is this? I want from outside. And I see inside. Yes, church, I will not hear it right. I'll send to up in them. Cannot Canao. I'll swear. But I don't pin down and face burning higher. When I kiss to my map, who can try to right? You are wasting your time. But the brother was not happy. He came back to his senses. So physically, not spiritually, in the relationship. So which is true, but I don't know matter. There's the condition anymore. I don't know matter. Here, what you Obama Basso, I don't know matter. So kuna matakudi kuziwa jano da. So I encourage you. Close to you than your pastor is the word. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Then the pastor can be off track, but not choke. And that's so they're going to wonder why I'm not doing this. Now, I'm a supporter. So I found a good border. They know what's take. You don't vibe. Oh, Imam. What do you call common man? You are seeing. Where? I like that man is out. Look where we go. Tomorrow, down. Don't let that give them myself. So the prodigal son challenge right now. He mindset yake poor. Although he's back home, Rangurat, he came back to his senses. So that the Baba Sani he is wrong. Mwana wangu angala sigazi hoka. Mwana wangu charu tukudi sani semana. Clash your identity. Say any clash in identity. Those out when they were in China. The devil, I don't know about Chikuza. Kuti no kuti wakaba. Au si mwana wa Mwari. Ukaba wakatende uka. Au tende wake futi. Cha unaitaji. Unakumbira Mwari wakule kelele. Kutende uka kamila sekudai. Ukanetana nati mai wako nasi. Au wapimbe futi. Unamazokerana. Why kunetana kushikura mbana.
kutukana kusukura vana. So ukatadzira Mwari haudzoka uchigamuchira Jesu, unodzoka uchiita munamato wokuti baba vedu vari kudenga tiregererei. Muri baba wangu ndakukanyai karuregere. Your relationship. So the devil chaanoda ndechekuti akupe this mindset yekuti Mwari atombokuda saka uchitambudzika. Mwari akakude saka upenyu hwako hwakadai. Nezuro baba saka Mwari atombodzwa munamato wako. Room is still open for forgiveness, but as a child of God, ukangotadza kuziva identity wairasa, Satana achiedza Jesu anoti kana uri mwana waMwari sei achidaro ada kumucheka kuti anoziva kuti kana zvikaoma sei kune nzara murenje, you're still a child. So sometimes hunger, poverty yakaita kuti uine pfungwa yekuti handisi mwana waMwari. He came back to his senses. Akati musanditore semwana. He was wrong, yet back. So vanhu vari wrong muchurch takawanda. We are back to the church, back to God, but not knowing the mind of God. Akadzoka kuna baba. Akati baba, musanditore semwana. Ambokuti hausi mwana ndiani nzara. Baba vacho vari kuti mwana wangu adzoka. Mwana ari kuti musanditore semwana. He was sin conscious. Upenyu hwakararama hwakamupa self judgment. Kuti baba wachatombodida ndisikana mwana ndidangoita muranda. Why ndozvaazviudza kuti varanda kumba kwedu vanodya. So he's begging for food. Yet the father is rejoicing over the son. The son wants to be a slave. Bible rat baba vakamuona vakamumhanyira ane nzara havana kumhanya nechingwa vakamhanya nelafu. Chingwa nehembe akapirwa mumba, panze akapirwa lafu, ende lafu haidyiwa ka inobohwa kana une nzara. But ndo inoita kuti ude. Kubalance question yacho. Baba vakamhanyira vakambundira havana kuenda nechikafu anga ane nzara, havana kumhanya nebhutsu anga asisina, havana kumhanya nerombo anga asisina. So pane ka distance kaakafamba nababa vanazvo iye asina chinhu inotambika mukunamata. Mwari muridzi wezvese waunonamata anazvo iwe hauna. But it's a passing phase, in period you get there. Why unoziva kuti akatendeka, record yake kurama ichinje. He's so faithful. So tell you, the devil whisper to you kuti hasi Mwari chai dai Mwari chai hakusiwa kadaro. I remember pandakatanga kuyamba pa 2008 ndaifamba netsoka kutokwadzana. Unoita pfungwa dzakawanda uchifamba kuti ndiye Mwari akandidana kana ndakaita manzwira. Mwari anokupa message wokunyimba 50 cents. And you meet people who discourage you through scriptures. Why my danger iriko? Beware of people who speak sense and they lack the mind of God. Life in Roman script. Nenguenda bazaba hinge kwazana. Ngati Mwari anopa, yashashaka ndikwenya kuti wanokunyimira. This is not okay. Muyamje nakandipa kunzwisisa kuti Mwari vanopa kutaura zvavanoita, kuti Mwari vakandipa kutaura zvavanoitira. There is a difference between testimony and gospel. So testimony yemumwe zvakaitirwa mumwe harisi vhangeri chiziviso chekuti Mwari vanoita. Zvako zvine time frame nepfungwa yaMwari. So ngomana akadzoka kumba mati akadoti baba vasamubate zvakanaka, but chingwa achida. Musanditore semwana wadzokererei nzara. So a lot of people, when identity crisis, why are they in church? Things are not okay. But the key of them in relationship, inokupa zvinhu than begging.
Ndizobuda kutaona mwana wangu antamba na mwafano pa next. Wese wani baibisa wakatoshedzera kuti deti muye nemachips. Banditadzokera nemachips manheru. Andinoke Mzimbabwe wapfana waita apa nemwana wangu. Fana nyanga ashedzera machips akataura. Sei ndisiri kudaro. Ndiri kunyatsoziva kuti ava vatedzera mwana wangu. Avasi vana vangu. Relationship is the key in kingdom. Saka mwe tina ku relationship side atiko. Tine zvabati muri vatiitire. Nyaya hombe vanokuda ukawirirana nawo itsika yawo sababa kuitira vana vavo. You know that Mari Garden Raiden anga asinganamati. Let me put it this way. Kana utanga asikateni namato. Akaiswa mune zvaanoda. In fact, namo yemunhu yekutanga Mwari ndo vakaiziva munhu asingazive. Mwari vauya kuna Adamu vakati hazvina kunaka kuti ave ega. Anobva akomplaina kuti shandi namukadzi kwaaimuziva kuti kuti Mwari aiziva nhamo yemunhu, but nokuti ari mugadheni wakagadzirisa nhamo yake. Ukava mwana pamba bvudzi ikabvaruka anotanga kurwadziwa usiriwe kana una baba wakakwana. Anorwadziwa nenhamo yako uri mwana mubereki kudarika iwewe. Ipapa mastress awinawo haasi ako zevapfana ari kumbo. Iwe havananga na stress kana ka 1. You're on the ground ukasvika pane unotangira kwako. Why? Because you are a responsible father or mother. So, ndotsika yaMwari ukava mwana wake une zvinhu zvausingapfugamire zvinopareta sema-rights. Baba vedu vari kudenga, tipeiwo chingwa chedu chanhasi. Kwete please may you give us our bread. Hapana please, hapana may you. Hapana give us today. Inenge rafu kuti tipei. Why? Because muri mudhara wacho. Relationship inobvisa begging. Ukaona pane begging, something is missing. Kana ukama uripo haudetembe. Please muzondononga amdhara mandiregerera because hapane problem. Was baba akarongeka vane mhuri yavo ndo zvinotova driver kushanda kwacho. So God is more than man. He is so faithful, responsible for his own kids. But epano pane nhamo, identity crisis. Musatitore semwana, but imotitore semuranda. So why are you back? Eno nhamo imwe epamba, the brother. Anotanzwa kumba mune mafara wachijafa. Zanza akauya akabvunza mushandi, chii kuitika mumba medu? Saziva zvinoitika kumba kwawo. Zvokuti mushandi ndiye anoziva zvinoitika mumba mawo. Akatobvunza mushandi wepo e7 mumba munei, zvikanzi mumwe wako adzoka, baba vauraya mombe. Ndopakati mudhara meeting ne 2 minutes. Iyatosazva kuti nemukomana. Tine vanhu vanenge mapurisa aMwari. Ukamunzwa achiparidza unonzwa kuti ndega kwacho saka ndiende zvishuwa. Mukuoma kwakaita Mwari. That type yaMwari yokuti akakupa mufundisi wako akaberekwa 1977 ane chokwadi kumwe kwese uko hakuna. Mwari yeye ari rafu ari kuita wako. Bozi wakafa pastor wako asipo. Ene ndiye ega unoti ane chokwadi. Techeni hata ili muno mchete yeshuwa iyo. Kwa Angola hakuna. Mwari wako akamaka kwa Angola. Adato wapisa. Bozi akangomutsa mufundisi wako mzizuru wemuno. German vice yakadaro. Weka ukaanaliza ndigara ne common sense. Unazo nota pana nyaya. Hakuna type ya Mwari akadaro. Adato wako pasa chete ndiani chokwadi nyika yesu pasilese. Bamwe wesa wa fake iye chete. There's a fellow brother, the president nice. Eno mwa politics ni chete. A fellow brother so. Ushumi wa ndongo ningakaipa. Ukaanaliza kutaura kwa nini takuipa kwese kwa watu. Chalunya ngati wakaipa. Bali kutorera mari.
vanhu vautorerwa matai varutorerwa maofaring nechi iye apedza kutaura zvese izvi obva ti kana makwedu munopatna nebasa ndiyo kai iwe mari uzati kachinhu mazitonofunga kuti haisi wasoro munzi wanoshanda kumarestaurant vatindapiwa tipi ndiyo panhamo inotondichema ndiyo kubasa salari ndiyo kunanga makwati ndiyo usavharwe nekuti mari kwakati mabirwa kwese uyamupinde kwedu maikoko obva ati unongomira nebasa rashi ndiyo akuchinjira izita kuti akurovima kavarairwa akavawanawo vanhu vakadaro ende vari kutofarawo kwese kuti aibirwa vakunobvisa neimwe nzira I'm sure my time is done. Me and my brothers to take over here. But the mind of the father and the inokosha fungwa baba. Uyu problem yake prodigal son. He came back to his senses. That's why any self-condemnation. Musandi tore semwana. And to make things worse, after she condemned her, the brother is not happy with him. Koma asikufara tumina dzoka. Don't have it now in my church. Enemy with church in the Imwe. Enemy are with pastor and Ramwe. Especially in our times. We are no longer winning souls. We are winning members. But you know, in our soul, who buys a Christ, you know, in our member, who are Chetera, Nukwanya Teza, Nakuwa Fiso, Pastor Wakaba, and the sort of Chabudaiko. Kwaenda futu iye futu muacha itoti unopesa wapinda kwao winning a member shida anointing shinoda intelligence research on the ground magaya gaite mwata gaite wakuti gaite makadi gaite wanaleza ba mistake au oisa pachena osia vanhu vangu zote uindeka you win people but you never win a soul why because uchasungani vanhu vanokufarira kwete vanoda mwari ndakuenda kubhora inekati bhora rakuda itarepopular kuita Man City payaitamba neimwe timu vanhu vearsenal vaita timu iyo zvisingaiti vati vanande vearsenal inde vari kusapota katimu kari kutamba neman city vane hidden agenda harisi rudo result inobuda ipapa ndeyawo. So there are times kuti watuka vamwe vesa ona vanhu vachiuya kwauri wofungidzwa kuti waparidzayiwa mane common enemy naiwa hadiwo vesa saka vana option vachangodawo iwewe kusvika pazomuka mumwe anotukawo iwewe vasofa anotuka iwewe hasata saka ndione chiri kurima ende manje sesuwo manje time yekutukawo munhu hapana anoitoda kuti basa rakati wapamuchinje wanandudzi hama dzangu kuti aninani anotenda mari anoporeswa yekuti wapinda yani akazodii zviziviso prodigal son, he came back to his senses, not the mind of the father, his senses. Akadzoka mnyangariro dzake akazvitonga ega sanditore semwana ndozvataura baba here aiwa baba vati kudi mwana wangu adzoka mwana aroti kudi sanditore semwana a clash of identity nanhasi nevanhu vakauya kuchechi but vasingazive pfungwa yababa saka wese asingazive pfungwa yababa anogona kuzoziva pfungwa yamukoma mukoma anokujajawo futi akanodya mari nezvifeve akaparadza pfuma ini handina kuva ndakaenda ini ndiri pano self-righteousness baba aroti kudi anga akafa, he was dead, now he's alive. Mukoma ari kudi ari kutaura record yemunhu anga akafa according to the father vaairarama kuzvivi mukoma now he was dead. According to the brother
he was alive. Sa baba wali tukudi mwana wangu anga akafa. Mukoma alikuti mkoma na irarama. Beware gospel mkoma. Mkoma ali dangerous. Wani self-righteousness. Awadi kuti baba wakutongese kufunga kwao. Wada kuti baba wakutreat sema fungiro wake. Saka not change this is right. Yedu. Kwa sako muri kubirwa. Kwa dati kubirei. Chamuri kuti muri kubirwa chacho. Kumira ne basara muri. Kana mauya kwake muchaitei. Muchamira ofuti naye anokubira ine nzira yakarongeka. Ozanonzi conman na roba wakasiyana pakudai. Roba by Gina. Conman ano make sure to not participate kubirwa kwako. Unatozotwa ne vanhu vakufarwa kwako. Dai utotobira basari pina kugadzwa ari dzimai manje watobirwa. Utotobira kuti zvite. Dai mwarati wadira nyasha. Teregera kuva self-righteousness. Na identity crisis. Saka ndochino wani chaanoda. Anoti kuna Jesu kana uri mwana wamwari. Iye Jesu achibuda mumvura denga rakati. This is my beloved son. Iye mwana wangu wandinodisa. Baba wakadaro kuna Jesu. Saka ni baba uya anoti kana uri mwana wamwari. There is always a test. Ya identity. Izvezvo wakatodzwa nasati vachanomutsaura kuti verengamamata vamwe mwari vangandide. That's wrong. Wakatodiwa usati wanamata. Mwari wakada nyika nekudaro vakapa mwanakomana wavo. Uri kunamata mwari anokuda kwete kuti azokuda. Iyoyo maindi ikasakrimwa iyoyo unoramba uchizvikondema kuti mwari havandide. Because ndakaba yekuba yakafambirwa pamuchinjikwa. Maitosikana nzuri tsotsiya katouya. Paifa pamuchinjikwa ana kufira church. Akafira type yedu. Vanhu vasiri right. So kamugamuchira kwa mwana wake. Whatever happens, identity does not change. Why? Pawakanzi uri mutadzi. Wangosati watadza. Pawakaberekwa. Wakava mutadzi kuburikidza naAdamu. So wakacheneswa kuburikidza naJesu. So kana usingagone kuchinja kuva sina wega. Zvora kuti haugone kuzvichinja kana Jesu akuita mutsvene. Human behavior or character cannot rob your identity kana uri muna Kristu. But inyaya mindset. Satani anozvida. Chakapa vanhu kuchengeta hanga pamusha. Vasina kuibvisa manhenga. Chii? Hanga dzinogara pamusha. Dzine manhenga sedzemusango. Dzine potential kutenda kure but hadziende. Hadzina kuroiwa. Akatorwa ari mazai. Watransfer wa environment yako usingaone usingazive. Waberekerwa ukachechenywa namai vasiriwo. But unovatera upenyu hwese. Vakaburuka 3 meters ndo potential yako yawadzidza kwete yawakaberekwa nayo. We have learned wrong things but we have been born champions. Tatrainwa zvisirizvo. Saka munzwa achiti Mwari wakandiropafadza ndikaenda overseas zvinhu zvangu zvinoita mushi. Ndakafunga kuti kuenda uko ndo overseas. Gamba kana uriko kuuya kuno kuenda overseas. Utori mhiri ndozvezvo. Kasauziziva. Utori overseas. Unofunga kuti kuenda chete. It's the same nekudzoka. Baba chinhu chinonzi mind chiri very dangerous, chiri very powerful. Chinhu chonzi brain chakauma. Brain ikaprogramwa. Ukaiudza kuti hadzina kwaunoenda. Hautomboda muroyi. Zvitori enough. Utoregere kusimuka. Mind yako, Bible rangu rinoti. Romans 12:2. Your mind must be renewed by the word. Renewal your mindset in the word. Why? Because already
against isusu mwari vanhu vatema akatidzvanyirira so akada varungu aiso akatidzvanyirira takadzvanyirwa nevarungu kwete namwari ivo ndo vakafunga andinosa pamwe pacho takaparticipate even today we still participate mukopreswa kwacho mutauro watinofarira wokuti ndikatouchikora munoseka chirungu why chine respect kwaafrica chirungu chinenge kudzidza gamba mutauro wevamwe english haisi standard yeeducation isu takatiita education ilanguage so ukatanga kukoshesa zvevamwe hautomboda nokudzvanyirira unozvidzvanya wega tine maonero atinovaita avakagadzira ivo ndauraya huku ndikatodya sadza nejongwe hazvina chiremera kusvika ndati ndadya nandozi ndo huku yacho ndo jongwe racho baba jongwe ikangoti nandozi raera rikanzi jongo rutarisirwa pazvindarwa sadza nejongwe wai takaaplifta zvinhu zvavo but it's the same thing. So imwe bato yatinayo imwe ndipete devil tine vanhu vakuti even satana ukasatoroyiwa wagara uburire uri muroyiwa upenyu hwako you don't believe in yourself. Prodigal son, he came back to his senses akati baba musanditorese mwana baba vakati kuti mwana wangu adzoka iye umwana hachada kuzvijaja ega vakuru mukaita hosha mukaenda parotonzwa kukoti hautenderwe kuzvitonga kuti shuwa ndakaropa ndipei 30 unonzi kana warepa nyarara tikuteme tirisu kune vakadzidzira kuisa sentence iwe chako kupara chete. So prodigal son ane zvaatadza but ada kutonga futi nyaya yacho musanditorese mwana orati iwe uri kuzvidzvanyirira baba vakuda mwana wangu adzoka chinzwa blazi wangu wakasara pamba vane ripoti yako baba uyu akatamarira zvifevo iwe uri mukoma waitozovata kudya nezvifevo kana kutera munozoyati mukoma prodigal son akaripoti kuda kuti aitonzwa kuti mufanira sei but kana shuga aida tafiriko zvekuti paakadzoka akarwadziwa saka aifoti mudhara hazive iwe kune vanhu vauchaona kudenga zvekuti uchafunga kuti mwari hazive nyaya dzavo wanzi vakakukanya zvisingaite but akavaregerera. Imagine munhu anosvika kudenga atiri pasabata irohwa napo nasauro mwari woti gara apa akauya undiratidze Paulo pacha wati idzonzayo vaefeso ndo vakorinda wakarohwa nabishop why because munhu anogona kuregererwa namwari varume kudenga kunorwadza uchasangana nevanhu vakakuvhara why because denga harisi rako ende mwari ane tsitsi nevanhu ufungi hatonge semafungiro ako nyasha dzaakakuitira pawaiwa mutadzi ndo dzaachaitira ari kukukanya ndokurwadza kunoita kunamata zvati munhu akakuroya nhasi ukatofa akasara achitendeuka mosangana kudenga unenge uchati mwari bati munhu airoya akazotendeuka varume nyasha dzinorwadza dzinonakidza aitirwa chete nyasha dzawakaitirwa iwewe mwari achadzidzira munhu ari kukukanya so focus on your life. Back to sender, back to sender. Or sender kana akazotendeuka atumira iyo urutsvaga ishande unenge mindset nowamwe wakadziso handisi kuti zviri right but it's what akanonzwa murume ake ane mukadzi kudana naye ada adresi nekuenda ikoko iye akakudzwa kuti kana uri muridzi unowina fight ndiyani unorohwa uri muridzi wemurume fight kusimba kwete hasha unorohwa namainini
ukatozokubira legerero futi I'm sure my brothers are coming in now. Again, Father, we can just pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. Majita, let me pray your word. Amen.